As senior party leadership, they voiced the importance of the newly enacted Constitutional Amendment number 3, describing it as a key legislative milestone aimed at promoting continuity, stability, and long-term national development. Addressing thousands of supporters, speaking on the sidelines of the Thank You rally at Shamva Country Club, the leaders said the new law provides an opportunity for government to focus more resources on infrastructure, healthcare, education, and other development priorities. They urged party members to remain united and committed to supporting programs they said are designed to improve the livelihoods of Zimbabweans and advance the country's development agenda. Amashoko ekutenda basa rakaitwa neprovince sekuzwa kwamaita province yakataridza kuti ine gwara remusangano as usual province yedu inodadisa kana kwakunyaya dzemusangano national central haiite zvekusikizira aiwa inomira nemusangano saka shoko basa rakaitwa necap 3 basa rakatangwa nemusangano saka ibasa rakabva kumaconference ikauya ikaitwa nehurumende zvikazouya kuno kuvanhu vedu veprovince vakatsigira zvinhu zvakatangwa nemusangano. So we are very happy kuti zvaonekwa zvakakodzera kuti vauye kuzotendwa nebasa guru ravakaita. Nhasi angoti zuva rekufara chete uyezve guest of honor vedu vatsanangura kuti from here kubva pano taakuendepi vanhu vaakuziva kuti aiwa taakuchitarisana nenyaya yebudiriro zvemaelections tambomira kusvika 2030 chatakudaiko zvino seprovince kwakutarisana nebudiriro yenzvimbo yedu kuti pasawanikwa anosiyiwa kana nzvimbo inosara kumashure. Saka tinozvikudza chaizvo zuva ranhasi izuva rakanaka zvamuri kuona munhu tsari kufara. Everyone is excited, everyone is happy, so we are very happy. Okay. All right. That's fine. Thank you. Devolution Fund, kwanisa kuzvitaura ini muno takomishena over 500 projects kuburikidza nenyaya yedevolution yakauya napresident vedu. Then totarisa zvakare nyaya dzanapfubvudza dzinokonzera violence, totarisa nyaya zvakare dzemavillage business munyika dzine chikungo kuipa mavillages tikwanisa kuti tine industrialization village kuchitiwa production. President vedu havana kuzvisiya izvi ndozvavatondoravo nokuti hapana nzvimbo kana munhu anofanirwa kusara. Saka tine urongwa hwekuti izvi zvaitwa nomutemo ravapo president vakati is a constitutionalist, ndo mutemo wacho wavakatevera kuti nyika iende mberi. Isu seMachona Central Province tinotsigira ende ticharamba takatsigira kuti zvishumiro zvavo zvekuti nyika inenge iri empowered economic society tisvike pa2030 before hatifaniri kumirira 2030 kuti zviri kutoitika zvatiri kuona muno muprovince. Tiri muno muShamva paShamva Country Club semhuri yeMashonaland Central tichinzwa kufara zvikuru nekubudirira kwakaita Constitutional Amendment number 3. Tiri kufarisa nokuti chinhu chakabva kwatiri kuvanhu. Tinozviziva isu kuti izvo musangano weZANU-PF wakaita conference kuBulawayo, wakaita conference kuManicaland, ruzhinji rwedu ruchisimudza nyaya iyoyi yekuti tinoda kuti izvo president vange varipo vachiendesesa mberi nyaya dzebudiriro kusvika 2030, vachitaura ivo kuti aiwa nyaya dzemaelection padyo nepadyo dzinopa kuti kusave nebudiriro. Zvino isiso seMach Central takanzwa kufara, takabuda nehungwandu takanotsigira urongwa ihwohwo kuti izvo tikwanise kunge isisu tichisarudza president kuri parliament. Mushure mekunge tasarudza ma-MP edu ndo vanonosarudzawo president ikoko. Takaona zvakatirerukira pakuti izvo akuite mhirizhonga. Tinozviziva kuti seMach Central tagara tanga tichingobhotera president nema-MP edu zvakanaka, asi taitozononoka
kupinda mumafaro ekufarira election inenge yaita nekuda kwevamweko vanenge vachigunun'una nezvisipo ivo vasina kana nevanhu. Saka iyi nyaya iyi ichatibatsira kuti izvo mari dzanga dzichifanirwa kunge dzichipedzwa kuenda kumaelection dzakuramba dzichiendesera mberi development. Honai muno Mash Central tine rodhi yedu yeKanyemba, Harare Kanyemba iri kujwalaizwa iye zvinezvi yava kuda kutosvika pamazowe, iri kunzi ichasvika Bhindura yozonosvika Kanyemba. Saka izvozvo zvese zvinotadza kuitika kana pane mhirishonga, asi kana mari dzacho dzachengetedzwa zvino hazichatamiswa kumaelections dzakuenda kudevelopment. Iyo parliament iyayi munongoiona iri yakatarisana neMash Central iyoyo new city iri kudevelopa iyayi iri kutobata Mash Central pakakurisa. Tine migwagwa varandoda Hondo unoenda kumkumbura tinoda kuti upere. Tine nzvimbo dzakawanda, madhemu edu ari kugadzirwa muno muvanasemwa, tina Dande Dam, tine Bhindura Dam, tine Silver Stream yatakuti Bada Dam. Ese madhemu iwayo anoda kupera. Saka tisu vanhu tiri kunzwa kufara zvekuti kuti development ienderere mberi. Tinongoda kukurudzira mweya wekubatana, tichida kuti izvo kune vangada kuita mhirizhonga hazvibatsire. Isu seZimbabwe tozivikana nenyaya yekubatana, nenyaya yerunyararo. Saka makaona munguva pfupi yapfuura president vedu vakabva kutsarwa kupiwa chigaro kuUN Security Council, pachivhotwa zvine vanhu vakawanda, nyika dzakawanda 182 nyika dzakativhotera panyika 190 dzanga dziripo, 96%, kuratidza kuti tiri nyika yakanaka ine runyararo. Saka vanhu veZimbabwe pamberi nekubatirana pamwe chete tigokwanise kurima mhuri dzedu dzigute tivake nyika yedu. Takaenda kuconference zvakanotaurika, takadzokerazve rimwe gore kuconference zvakanotaurika, pakasvika chichemo chekuti ngatingangoramba tichitaura chete zvichingopera mukutaura. Dai zvaigona zvaitwa implement, zvaiiswa mukuti uve mutemo. Naizvozvo chokwadi bhiu rakagadzirwa rakauya kuparliament, rakagadzirwa naSpeaker weparliament, ragazetwa kuti vanhu vanoita mabasa akasiyana siyana munyika. Isu semadzimai tiri kugamuchira zvikuru mutemo kugadziridzwa kwemutemo wokuti maelections aitwe after 7 years, nemhaka yekuti zvinotipawo mukana wokuita mabasa akasiyana siyana anosimudzira mhuri dzedu, anosimudzira matunhu edu uye anosimudzira nyika. Zvinopawo zvakare inonzi investor confidence yekuti kana mainvestor vanoda kuuya munyika muno kuzoti vaite mabasa, vabatane nesu, vavhure mabhizinisi, vanovapawo confidence kuti munyika munenge muine runyararo. Zvasiyana ndokunge kuda kuitwa election. Pese panenge paine election panoitwa mhirizhonga nokuti panenge paine kupesana kwepfungwa, vamwe vachifarirawo zvimwe, vamwe vachifarirawo zvimwe. Asi kana taakutora nhambo yakakura election isati yaitwa, zvinotiita kuti munyika medu muve nerunyararo. Saka isu semadzimai eMash Central tiri kuona zviri zvinhu zvakatinakira uye tiri kufara kuti chokwadi bhiu rakazopaswa wave mutemo nokuti president vakasaina. Saka taakuziva kuti iko zvinorave basa kwave kungoshanda kwataakungoita, zvinoita kuti munyika vanhu vashande muine runyararo, nyika igobudirira. Right. Ini ndinoitwa Honorable Laban Munemo, Mount Darwin North Constituency. Ndokwa ndinobva kudande uko kuseri kwemaVhradona. Ndodawo kutenda zvizhinji His Excellency Comrade E.D. Mnangagwa nekuti tungamirira kana nekutiregerera kuti vanhu vaite zvido zvavo panhau ye-Constitutional Amendment Act number 3. Vanhu vakaisa ma-resolutions avo, yakanzi resolution number 1 yakafamba. Zvechokwadi president vedu vakataura vakati ivo aiwa inini handipo pachinhu ichochi, asi vanhu vakaita zvido zvavo zvakaratidza kuti constitution inodhiraivhwa nevanhu, zvido zvevanhu. Saka vakafamba nayo
vanhu vakafamba nayo kusvika isvike, vanhu pakaitwa mapublic hearings vakapedza. Chakazouya kuparliament takadhibheta zvechokwadi, nekuti kwakanga kune zvakawanda zvairatidza kuti cable 3 inofanira kuti ive a reality kuitira kuti development ienderere mberi. Kune zvakawanda zvakafanana nekuti ivo pachavo president vedu vanogona, pane basa ravakanga vasati vapedza. Iroro basa iroro ndo rataida kuti maprojects iwayo apere. Ndoda kungotaura sekwandinobva inini kuMount Darwin North constituency, kune inonzi Ndoda Hondo Road, zvichireva kuti road iyoyo ndio inobatanidza Harare neMukumbura, inoyambuka kuenda kuMozambique ichipinda nomuMadhiamendo, yobva yapinda nemuMagwe, yobva yapinda muChitima, yobva yanopinda muTete province, yobva yaenda kuNyasa kuenda kuMalawi chaiko road iyoyo. So road iyi kuti isvike pabhodhi yanga isati yasvika pabhodhi yakasara ne36 kilometers. Cable 3 ichingoti perei kuratidza kuti maprojects zveshuwa akufanira kuenderera mberi. Takaona the special advisor to the president Comrade Joram Gumbo vachisvika kuMount Darwin North, vakaengwa na resident minister retired captain Christopher Magomo, vakasvika vachiongorora road yanga iri chirongwa chokuongorora Mashonaland Central yese. Asi vakasvika neNdoda Road vakaiona kuti aiwa pane maprojects asina kupedzwa. Kune project yekutanga pakaperera tara tichienda kunosvika panonzi pakamusenzere pane 10 kilometers dzinofanira kuitwa nekambani inonzi JTL. Izvozvo zvakaratidza kuti pane zvisina kunge zvapedziswa kuti kambani iyoyo ienderere mberi. Hurumende ine obligation yairi kufanira kupedzisa like zvinhu zvakafanana nokuti ivape mari kuti vaite basa. Saka toda kutenda His Excellency kuti basa iroro rakuenderera mberi. Toda kutendazve kuti kubva pakamusenzere kuenda panonzi pakapiripiri shopping center pane kambani yeTazhi yakambenge yamboti tange yakabhoma yambomira, asi kozvinezvi basa raakufamba kuenderera mberi. Toda kutenda Shuba Murambwe kuti basa iroro raakuenderera mberi, uyezve nemakambani iwayo vacharamba vachiita basa vasingamirire kuti hurumende kana painenge yaremerwa ivo vanofanira kuramba vachienderera mberi. Ndiri kufarira chinhu chokuti contract iyoyo yavakunyorerwa namazuva ano haichazi contract yekuti hurumende inotanga yaisa mari, icontract yekuti mushandi anofanira kutanga atoshanda, road yatonaka yozopiwa mari nehurumende. Saka iwayo macontracts iwayo ari kuitwa futi nevana vemuZimbabwe, mainjiniya acho vana vemuZimbabwe. Cable 3 yakanaka. Tozotaura zvakare tichitaura panhau yemayouth, iko zvinezvi mayouth iwayo akuwana mabasa. Tinoona kuti kungoprolonga kwakangoitwa panguva iyoyi yetemu iyoyi chete pari kungoratidza kuti maprojects haachamira. There is continuity iri kuratidza kuti ichange iripo kusvika 2030. Saka toda kutenda zvikuru president vedu vanogona, his steward His Excellency Comrade E.D. Mnangagwa. Looking for professional home care support for your loved ones? At Chiltern Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Tinwald, Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Chiltern Arms Community Care, fostering independence, improving lives.